Right, ndadzoka manje. Mhuri yeZimbabwe, finance minister wenyu wekuZimbabwe atotanga. Pane zvinhu zvaari kutaura panapa. Pari kupisa, mastreets ari kubvira. Now, Mthuli Ncube pakati papedza kutaurwa sona, abuda akutaurwa akutaura nemajournalist, vakubvunza, vanoda kunzwisisa ka vanhu kuti because iwo, ah, mukati umu nguva yanga isiri yako, yanga iri yesona. Ndopabuda ataura kuti for us as government, on our past, we will make some adjustments to civil servants' salaries to make sure that the purchasing power is restored. Nyaya iripo ndeyekuti handiti rakadonha value ka pa42% ZiG? Saka ndopakuta kuti aiwa, macivil servant hatichazongowedzera because hatatotanga kuvava. I know yacho iripo. I think munokwanisa kuzvinzwisisa if you check my previous videos, inyaya dzimwe dzataitopopota pana. Saka muchaita sei nemacivil servants? Rangariraiwo macivil servants vedu. Tinoda kuti macivil servants vange vachiita sei, vachibatsirikana panyaya iyoyo. Vamwe vanombobuda vachiti, "Aiwo, kuita sei, uri kuzvitaurirei ye, zvine basa rei?" But I think apa maakuona kuti zvakushanda manje. Mthuli Ncube aresponda zvinhu zvataichitaura panapa, zvataichema chema tichiti macivil servant havafaniri kusiyiwa. Matobvumidza mari kuti zvechokwadi yakudonha, munofanira kubvumidzawo kuti macivil servant vowedzerwa mari iyoyo kuitira kuti zvinhu zviite se zvimake sense. Saka vaMthuli ndo zvavakatobuda vachitaura, vari kutaura kuti aiwa, mari tatopagadzirisa ipapo, vari kunge vachiwedzerwa, tichamake sure kuti zvichaitika. Now ndakuona maZimbabweans vakawanda vari kubuda vari kuti, "You can't rig the economy, Mthuli. Scrape off the useless money. How many times are going to introduce a new currency like mad people?" Mwari kuti, "What a not resign or I will bring dogs to chase you out of the office." Haiwe, vakaipa. It's screaming bond notes all over again after the hype about the almighty ZiG. Havo vanaka useka nhamo serugare chaizvo chaizvo. Pakaoma, asi ha, vanhu vanenge vakatsamwa. Ri kuti, "I think as a country tofanirwa kuita national crying day pasina anobvunza umwe kuti kota dzochemeiko." Umwe ari kuti, "Haiwa, pakuti John the Baptist apa komana ndeatombodiwa kuti tombobhabhatidza mari." Pakaipa. Restoration of ZiG purchasing power post 42% devaluation fuels more inflation. Investor confidence has dropped. Retail business has seen closing shop. Lithium mining 25% take off. The debatable incentive may not bring back policy equilibrium expect. Pakaipa kani. Aiwa, mana pari kupopotwa imi. How do you adjust a salary of 100 ZiG? It's like before this so called devaluation, most civil servants have been earning ZiG salaries which are meaningless. Vamwe vari kuti, "Clueless, a vicious cycle, it's a race." Ayayaya, mari dzevabereki, the pensioners, how far? Ai, haumanaka. Ha, pakaipa, pakaipa. Ha, pakaipa. Ha, meno Mthuli, muri kungozvinzwira ka, finance minister, muri kuinzwawo nyaya yekutaurwa nevanhu. I know kuti mimi munovaignora vachitaura zvinhu izvi, but isusu hatikwanisi kuvaignora, tinobva tazitora and hamukwanisi kuzoignora isusu manje kana tichinge takutaura. That's why tichibva tanguva tichikuonesai zvavari kutaura. Vamwe vari kuti, "Professor, hamuna kusiyana nacomrade Chinamasa izvi. Soon we will be receiving millions of ZiG, rate richangoendawo." Ha, handichada kuita professor inika. Aiwa, ngazvigare avo vanaka ya. Umwe ari kuti, "ZiG is a football match. The gap is being closed. What a shame. This guy is not shameful." Amanaka Mthuli, finance minister, nzwai zvitaurwa navanhu panapa, pakashata apo. "What a frigging idiot we have as a finance minister, and how do these in private sector make adjustment after the fact?" Vanhu vari kudaro, handisirini, muziva kuti inini I will never say that. Umwe wari kubudawo panapa ari kutiwo, "If civil servants accept this, then they deserve to be hard up." Mwari kubuda vari kuti, "Why don't you back your ZiG with real as you earlier told us? How does gold lose 45% of its value and counting? Please explain this to us, Mr Finance Minister." Mazvinzwirawo, vaMthuli, ndo zvinhu zviri kutaurwa nevanhu pano. Saka vamwe vacho vasara vane mubvunzo. Itai plan. Mutiudzewo kuti how far. Tichida kutodzoka futi tichiudza vanhu ipapa, because mataura zvamataura, tikaudza vanhu, vanhu vane zvimwe zvavakupindurawo manje. Ndo nyaya yacho iri papa. Saka tichazoonesana kuti vanenge vachiti kudii vaMuthuli ava. But mhuri yeZimbabwe, ndangoti darike nepanapa ndikuzivise, ndo zvinhu zvandasangana nazvo mukufamba, ndo zvinhu zvikutaurika.